Sekuru makadi. Aiwa, ndiri pamwe makadi angu Vazukuru wangu. Tinotenda nhasi zuva reChristmas. Christmas. Takati aiwa, Sekuru, mashoko amungadi kutaura kuVazukuru venyu pazuva ranhasi reChristmas ndeyekuti ochii? Mashoko andinoda kutaura ndeyekuti Vazukuru vangu muve nezuva rakanaka, mutambe Christmas yenyu zvakanaka, musaite noise kana muchinge madhakwa, endai kudzimba munorara, mhirizhonga mumba atidi. Kana uno mumwe wako anenge adhakwa nedoro ramukurira, musarwisana. Nekuti izvozvo tine gender violence iri kuitika nguva zhinji. Vanhu mudzimba vari kurovana, saka hatisi kuzvitarisira izvozvo kuti vanhu vaite maviolence. Saka nachikumbirisawo Vazukuru vangu kuti kana maenda kumahoridi kwamaenda ikoko, endai nemufaro. Kana kuti waona mumwe mukutaudzana musokwanisa kupindura zvakanaka, ignore naye. Hatisi kuda kunzwa kuti kune macases evanhu varohwa, vanhu vasungwa, vanhu vadhemenja nemabhodhoro, vanhu vachekana, vaurayana. Aiwa, izuva rokufara kuona nehama neshamwari dzine zvegore rese, nekuti gore negore Christmas ndatinoungana tese tichionana nhengo kwanhenge. Akauya anobva kuSouth Africa, abva kuUK, abva kumhondoro, abva kupi, abva kumandarweni, abva kupi, abva kupi. Saka patinoti tisangana ipapo. Saka patinosangana ngatifare zvakanaka, totamba Christmas yedu zvakanaka, tienda kudzimba. Tichitesa Sekuru, gore rino richipera kudai, tinoza nyaya ndakanyanyoona yakanetsa panapa, inyaya yego back to sender. Tichingona vanhu vachiuya nehama dzavo, vamwe vatoti nemuroyi wavo. Ndizvozvo. Process yacho yekuti muroyi auye Sekuru nego back to sender, zvinofamba sei tichipinda mugore nyowani ratiri kupinda iyi? Process yego back to sender hainetse. Tine mushonga watinawo panapo watinoshandisa kuti tikataona munhu kuti muroyi ari kuroya, munhu anogona kuti achitoroya zveshuwa, obva nesa peace order, obva atanga kuchera munhu kuti ukamusvikira pamba oda kutoedza kutora naye, vatanga tokugumbukira iwewe zvokuti kune mumwe akumusha kuti munokwanisa kuya naye sei. Saka sitakazongoona way forward yatakangoita ndeyekuti togona kugadzira mushonga. Munhu uya anongonzwa ega kunzwa mwoyo wake kuti aga ndiende, pamwe zvinazvo ndozvikukonzesa maproblems kwaumwangu. Unoona akuzongosvika kuna vanhu asi kuti ndaita sei, ndauya ndoda zvinhu zvangu zviite sei, zvidzise like zvakaita ngona nadzikiti. Tete vaifamba neshiri yavo, zizi vaifamba naro, takavabvunza paye tikati ko chii, zvikanzi shiri yangu yandoshanda naye, tikasi mavhidhiyo ari kumashure munenge muchiona. Saka go back to sender shuwa ndiyati pambiri kuti Sekuru Kanengo anoita basa. Kune vamwe vandakaitirawo mago back to sender asati aita, musanyanye kuchema zviri kufamba zviri munzira. Mumwe angandokufonera kuti zvanga zvikuita sese zvamwe zviri kuita. Aiwa, tisati tinzwei kureview, tichiona kuti go back to sender tikarowa yasarira papi, chii chiri kuitika, zvinhu zvezvapapi. Musanzwa mwoyo kugumbuka nekuti zvinoita. Handiti imwe zvenyaya Sekuru ndei pagirasi. Vamwe vanoti ini ndoda kuenda kwaSekuru, ndoda kunoona muroyi wangu pagirasi. Munhu ndiye here anoti Sekuru ndoda kuona muroyi wangu, kana kuti munopinda naye mumatare? Mapinda naye mumatare ndipo panozonzi aiwa, nyaya yako ikaiti isati yaenderera mberi, chimboenda pagirasi. Zvazvinoita munhu unogona kumutsanangurira. Auya panapo tsanangura kuti ano Muzukuru, uri kuona nhau yako iyoyo, muroyi wako ndowepedyo ndibaba vako. Handiti mwabva zviramba kuti hazvingeti baba vangu nerudo raanondipa chachero. Zvifo zvakaita kuti sisi vako hatitete. Topatozoti tichipinda pagirasi, apinde pagirasi anobva vaona. Sekusho munhu ndamuona iyo zvamanoita zvinhu kupinda pagirasi inhau yekuti inharo dzemuzukuru anenge kuti hai ini handisi kugutsika Sekuru mukuninyepera kuti nini baba vangu inini angandiroye kana kuti amai vangu cheche vangandiroye. Ndo panozopinda pagirasi. Saka kana achinge vapinda pagirasi aona muroyi wake, next step inenge iri yechi? Kana achinge aona muroyi wake anoisa mari mudare yekuti tidedze muroyi wake auye pano. Anoisa mari yake chini mudare, toshedza muroyi ouya panapa. Ndo mafambiro atinochita basa. Handiti tiri papo Sekuru, mambo pati de hamuna kuzonyatsodzika napo. Vamwe vanoti zvanhingewani tiri kuona zvakaita senge kana kunyanya nyaya dzatinofamba nadzo pamaTV apo, tinoita part 1, part 2, part 3 vachiona zvinenge zvichiitika. Munhu obva ati inini ndo zvandoda kuti dare rangu tese rifambisa izvozvo. Asi vanogona kuti ndakazouya ndakapinda mudare maSekuru, iye zvinezvi ndakangogara, hapana kana chati chaita inini. Zvazvinoita manje kuchipatara chakuchaiko, kana ukanzi une chirwere chaunacho, handiti unoenda kuchipatara waita operation kana kupuwa mapiritsi, unodzoka kureview, uchazocheka paglass apo kuti go back to sender yange yapapi. Tokuudza kuti go back to sender yakasara pakati pazvoda kugadziswa, togadzisa zvinhu izvozvo. Towataita go back to sender yangu zvinoda kuzviita zvakanaka.
Anditi. Tichita Sekuru imwe nyaya yakanetsa gore rineri mudare menyu inyaya dzesatanism. Zviri kubva nekupi izvi? Satanism yakakura. Masatanism akasiyana-siyana. Kune satanism inotangira pachikoro. Tuna satanism inotangira mukuwirirana, imwe ushamwari, imwe mukudanana. Andofunga nyaya yakatopa gore rinori inyaya yesatanist. Umwe akazondibvunza naye Sekuru tobhoti Rumbi naRose. Anditi ari pamberi ndiani? Vazukuru vaibvunzawo ka. Ndikati mabasa akasiyana. Abati Rumbi akari kumberi because mabasa akabata Rumbi akakura kudarika Rose. Rose ana yake ofuti ari kumberi. Umwe akati kukumelisa tomboisa melisa Sekuru. Andauzowana anza zvangu zvangu. Kana neni Sekuru ndinosangana nemubvunzi. Kumelisa na Rumbi na Rose tovaisa pasi kana. Yanenge ari pamberi ndiani but ameno ndikembosiya kwazukuru ndati ndimbobvunza tomboti ndatora hangu Melisa, ndatora Rose, ndatora Rumbi ndo vanomukaona kuti dzimwe satanism dzatakaita kabisira dzasinokudzere pamamedias. Anditi ndikabudisa ndoda kuti mundipowo anza kuti waunoona iwewe kuti Melisa na Rose na Rumbi ari kumberi ndiani. Kana wamuziva unondifonera kuti Sekuru number 1 ndinhengi ndakaona mavhoti achawana namba we $3. Andiriga. Ndizozekurizwa ReChristmas muchitandara nemazukuru enyama. Christmas box azukuru. Vamwe vanozoti senge Sekuru tozatowana kana vachiuya kuno kazhinji vamwe vanogona kubva nekwandiri, vamwe vanobva nekwamuri. Tovaita tinoti mapato anaya tichitanga dare ravo, dare rozopera, muroyi wavo achisarenda. Vamwe vanondifonera vachiti hanzi chiteerai kangu dzimba dzevanhu vaya kana kuti after 6 months munoona kuti upenyu hwavo hwaita sei. Ndoti naini izvo zvinhu zviri right. Ndine vamwe vanhu vazukuru vari kunditenda. Vamwe vari kuropa, vari kufara nazvo. Kuteera tinoda but nemamira ndingaita secho uri kunzoko unoziva here Sly tichitanga basa panapa ini zvemedia ndasingazvizive ende ini nana unovolontia kuti ndoda media ndimakauya asi kuti basa ramaita mime ratityisa. Makarapa munhu aipenga tikati hongu ndime Sekuru wacho tikanzi hwengu ndofunga kwatitirairama kutisa namba kudzaiwa mushava 1 kusvika iwe ndo munhu 1 wakazobvisa namba dzaSekuru Kanengo kuti wana chizeti mubenzi rere rakarapwa kopi rakarapwa. Anditi saka kuteera tinenge tichida ende unoona patikatanga vanhu kazhinji vaitoshedzera pamacomment sections wamuona atanga drama rake. Anditi drama muchida madrama zvishuwa auya anogona kuita anokanyora drama yoga unoita mari vamwe vaiona nemaonero yavo. Anditi but vanhu pavakazonyanya kugutsikana kuti saka zviro zviriko zvishuwa pana Rose satanism yauraya mai vaRose tazoenda kugokwe vanhu vachizonoda ndokugokwe topazoita futi nyaya yarumbi tikazoenda kuhonyi vanhu akazoona ingwani zvinoitikati tikazoita nyaya kwamutare kwatenda kune gomo kuya kwamutasawo vanhu vachizozoona sabhuku aripo tichidi paipa vanhu akazoona saka zvinhu zvinoitika. Saka ezvo sofa hakuna munhu achaisa comments yekuti watanga drama unogona kuti Sekuru batsirei ini munhu yese Sekuru mubatsirei animazvona. Saka tine nyaya dzatinenge tichiita dzekuti dzimwe dzombo tinogona kukundikana kuita tuma muzvukuti inondipawo zvinhu zvake mushonga uyana izvozvi tine imwe nyaya iri panapa yavamwe baba vari panapa vari kuroya vana vavo vese vakatokuwara misana baba vatoya nezvinhu zvavo kubva nazvo kumusha zvouroya vatoya nazvo panapa tatofanira zvitobviswa vakanotora vakapuwa nababa vavo but izvo sofa baba havachakwanisa kana kuti vana vavo vese vakakuwara misana vachakwanisa kurana vakadzi but vanonamata kumadzibaba. Inyaya dzinenge dzichiitika muvanhu zvimwe zvacho zvinoshamisa zvinotyisa zvasingagone kunzwisisa because nyaya yeuroya hainzwisisi kana kukoti chacho hainzwisisi asi munhu andiri kuudza kuti ini ndinoroya ndinodya nyama yemunhu ndakabata mushonga ndakadai ndiri satanist tinofamba mumhepo hauzvinzwisise because hausi mazviri andimazvona. Saka zvangofanira ndichitaura munhu wangu kuti kana usati wambobirwa haugutsikani kune mbavha kana usati wamboroyiwa haugutsikani kune chinyi kune varoyi asi musi waunoroyiwe kuti waroyiwa nemuroyi chokwadi ndipo unomhanya kuno kutoti shuwa Sekuru varoyi varipo. Ndofunga kazhinji twakatikuita kokuno katikupinda timuholiday nhasi
zvatiri muholiday kudai so kune vamwe vanhu vakatovenga polisi izvizvo asi totoiona kuti kana mupurisi akapinda akapfeka uniform unonzwa achimushauta asi musi wanoita accident kandi musi waanobirwa polisi iri kupi asi ndiye munhu wanoita se unotora klati yakazoimba kuti uchazoona kukosha kwechikorobho warasa mvura isusu n'anga tiri zvikorobho musi wanosangana nematambudziko kana kubirwa kana kuita zvinhu zvarera vanenge vakutsvaga zvikorobho zvekuti tikorobhe mvura yaite seiome saka ini hangu ndozvitambire kana munhu akatukwa handidzorere kana ndikatsvagirwa nyaya handidzorere saka iye zvino zvisofa ndiri kunzwa kufara neChristmas yakanaka nenhau yekuti tatine dambudziko hombe ranga rakakura nguva nenguva taigwa tichingoshungurudzika nevanhu vainoheka Facebook yasekuru vachiisa manhamba yavo vachiti ndo sekuru Kanengo vachisendesa mari vachijira vanhu mari kusvikira vamwe vatotati imi sekuru imi muchingojamanidza vanhu musingashandira vanhu kochi kudai so tutume madetails yacho tikuona ndana mutulisi vaitora vanhu mari pabeti bridge apo vashandisa zita rangu vakatouya pano vakatobvunza vakafona mufoni mangu vakanzwa kuti macharges angu ivo vari vaichajawo mari idzodzo vachitora vanhu mari vakaona munhu ayakutaurisa va mutichenda kudari kwasekuru Kanengo fidelity ndopatakazozisa kuti kunzwa kwatova Facebook vana kujerwa mari saka ndinoti makorokoto takapinda musango takaomberera takaita go back to sender matsotsi atakamabata ndikutaura kwatiri kuita kuno vari muoko nousungwa vari mujeri saka kune akatorerwa mari namutulisi napetrono yadhuyo endai kuFacebook yakanzi Sekuru Kanengo TV kune nhamba dzandakaisa ikoko makasununguka kunoripota papolisi ipa Glenora police station pa A munese maripoti yenyu kunyangwe uri kunze kwenyika kunyangwe uri muno muHarare tumira hama yako iwe inoripota kuti ini ndakaisa mari pana mutulisi andiraisa mari pana Sekuru Kanengo ende uyezve kune mumwe futi zvakare uyo ari padhuze kumbata ari kusendesa vanhu $30 achiva direct achiti uyai bhodha Nyamapanda Sekuru Kanengo akagare bhodha Nyamapanda please Vazukuru uyezve ini handirombese handiti handirombese Vazukuru ini ndinorapa vanorwara vanopenga kwete kuti iwewe wakaona mavhidhiyo waiswa zvimari zvemanigeria zvakaunganidzwa zvimari zvezvi vari kuisa mafotos voisa foto yangu wotora mari nenhamo iri munyika wobvaona ngesekuru andorombesa sekuru ane mari ini handina mari ndotoshupika kudai ndichirombesa kako ini ndotsvage ndoshandira chivanhu ndinongozvirombera mari yangu ndongozvichira mari yangu saka zvimwe zvinhu zvoda kushandisa pfungwa Vazukuru handishandisai pfungwa sekuru havarombese sekuru havabate itsambwa iyoyo sekuru vanotobvisa urombwa hwacho nokurapa Vazukuru saka Vazukuru ngatichenjerei yakarehwa naPiki yanzi ngatege kujiwa sematemba emukarimba handitika saka musazvimanikidzire kuenda kuFacebook kana maona zveFacebook bose Facebook ndakachipira Vazukuru kunzi enda kuYouTube munoti Sekuru Kanengo TV kana pana Robert tapfumanei munotsvaga mavhidhios yangu munoona nhamba dzasekuru dzenyu dzakabayira ipapo wakazofona izvo nditi sekuru nini ndabva uya akudhairita vanhu kubhodha Nyamapanda sekuru agara muno muHarare fidelity agara kubhodha Nyamapanda sekuru kana vabuda kunzi vaenda kana kuti kumarondera kana vaenda kwaMutare kana kuChegutu kana kupi muyai kufidelity dare redu zvinotangira muno mudare mandiri tichienda mberi kwete kuti unoshandwa pafoni obva wanzi uya kunzvimbo yakaita kungonana kubhodha Nyamapanda ndokwakuendeswa vanhu manje ane imwe nhamba yanetsa rega ndiita senhamba yacho ndibva ndatoishedzera nhamba iyoyo yatonetsa iyoyo ndiri kutobira futi chinyi vanhu but adondowari zvake tiri kumubata futi mabata ndakaita mwake ndobata tichangomitawo izvozvo wozi isusu hatisi kumbomira nemananatsotsa toda kuti vanhu Vazukuru vasite vasununguru right nhamba yake inoti 0776 651788 anditika tsotsi namba ikanzi call WhatsApp number anditika ndodzokodza kuti zvakare 0776 651718 ndo nhamba yatsotsi ari kudirecta vanhu anditika saka ndokumbirisa Vazukuru vangu kuti musarasike
wakazongofona panambe yowaziriswa kuona ngwakunze uyaboda nyamapando zati ora ndowakati wana sekuru vaye anditi saka ndona udziripo wazukuru wangu saka ndinoti muwene mfau akanaka murodhi madriver akudriver musadriver makadhakwa svikai kumba muzvitrawa wenyu momwe ndozati vanhu vanofarisa Christmas hatitoda kunzwa manjodzi maaccident ndinokudai mesa wazukuru wangu toda kuti tirarame tisazonzi taroiwa nokuti muzvinhu unoita zvinhu nemaune obvaita accident yo utozati zvandikuita zvinouraya yo obvaita maune obvaita accident oziva kungange kuti sekuru inini ndakaroya aiwa kuna kuroya asi kuti ukatadza kushandisa pfungwa dzako saka tinoda kuti tifambe zvakanaka munzira mumugwagwa tisaite noise mapurisa akatimisa ngatimirei tonzwa kuti vari kuti kudii zvavanenge vatitaurira kana mota kusina kukwana mira pasaidi motaurirana ugadzisa mota kana iri fine mubhadhara wakafaindi kanenge vataura ikako uchibva papolisi vapo uchibva wagadzisa maproblems potozotanzi mota yako haina mawaipa aiwa kapolisi handiti aya sekuti ndiratotsigirawo pavanhu vaya vanofona vachiti tinichida kuzoona kuti upenyu hwana Melisa hwakaita sei ana Melisa vaya vanenge vawana kana varume vavo vatotanga upenyu hunyowani hongu tinofonana apo neapo vachingotaurawo dzimwe nyaya murume wakanenge aine vatoni private life yavo nemurume wake bose zvinoita vamwe munhu anenge asingatezve pasocial media mwatondofona sekuru ndoda kuuya ikoko ndoda kunzwisisa kuti banje Sly haako here koko Robert haako here koko kuti aiyo isusu pamedia tingoisa vanhu sawapanangaizi pamedia zvepamedia tinotowirirana sekuru mina ndibandatotsiya vanhu vanotobuda pamedia vanototinetsa imimi neni exactly vanoti vamwe vanouya pano kuti sekuru hatitange dare kana Robert asipo handiti vanototi itai zvenyu vamwe inini kusvika auya vakangoti ndangosvika vatoti vanhu vatomanya vomanya vega saka vanhu havazvinzwisisi isusu hatisirani pamedia zvekuti anzi munhu angouya wese tati media munhu waya wese naye vakomana tinotowirirana kuti sekuru nyaya iri sekuda kuipublisha nyika yese hanzi muro wedu anetsa ikazobva pana paanenge akuramba saka tisei pamedia nyaya saka hatina nyaya dzatinese pamedia zvokuti kana munhu akafona sekumundisa pamedia Vazukuru hatiseni pamedia tine vanhu vekuk vanouya panapa tine vanhu South Africa tine dzimwe nyaya dzinotika panapa dzinonekedzezvangu dzatinongoita tichingodzipedzera pano dzisingabude pamedia dzimwe totoramba aiwa chinangwa ndichida kudzidzisa vanhu kana tichiburitsa media yakangonaka kuti mumwe munhu anenge asingazvizivi mumwe munhu problem iri kuita watambudisa pamedia yake unoziva kuti problem yabuda pana nhenge ndo problem yekumba kwedu ndizvozvo handiti saka vamwe anenge asingazivi kuti maproblem atomaita se tinomapedza saka ndo donzvo rokubudisa pamedia kune vanhu vanoda ende uyezve hatimanikidze kuti sitava kubudisa vanhu pamedia munhu anototaega sekuru nyaya idira kuibudisa pamedia kuti zvifambe zvakanaka tichipedzisa sekuru imwe nyaya yanga ichinetsa nevazukuru inyaya yewifi yekutadza kuvaitira matare avo nepawhatsapp video dambudziko ratinaro panapa manhu rekuti kuno kwatiri kuno fidelity kuno toita dambudziko renetwork kana kufona chaiko chaiko zvinhu zvatange tinoignora vazukuru panguva nenge ndasvikawo pana vatofana kubata vanhu 2030 pafoni ndichivashandira vamwe chivatumira mishonga kumba kwangu pandenge ndabva kuno kubasa ndifunga ndosara ndakagara ndakadaisa makumba angu anozvimba nokugarwa naye ndakaita ndasvika kumba udambona nguva yekuzoro nokutamba neambuya venyu manje vazukuru vangu ambuya damboonekwawo andimazvona undenge ndaneta saka munhu kuti uzobata foni ndenge ndakukudika sani ndafana ndoda kutungudza komana chibhuka ine mangwana makuseni nogona kutaura navo vazukuru vavo saka ndachikumbisa kuti wifi izvi tofa takagadzirisa hamene kuti zvichachinja here pazvitofa iri kuita kufona iri kuita no problem handiri tichipedza sekuru ndoda kuti mupindure vazukuru venyu vamwe vanondibvunza mubvunzo anoti ari kuSouth Africa ndangopika nyika imwe chete chete anoti ari kuSouth Africa kutombori kana kuNamibia kana kuMozambique kana kuAngola haana mari yekupinda mudare haana mari yebhasi yekuti auye kudare haana mari yekutumirwa mushonga asi ada kubatsirwa ndowabatsira sei nini sekuru vanhu vakaita saiva muzukuru wangu zvimushonga kutora kanaka iwe haungoronge uende kuenda kubulawai usina mari yebhasi ende undomanikidza kutsvaga mari yebhasi kuti ndoutikwire bhasi kana asinawo mari hazvikwanisiki asi hatisi kuti tine vamwe vatinotobatsira noona nesituation yanenge ari toda but munhu zvakafanana nana Pearson ungachaji Pearson mari edare handiti anotoda kutobetserwa takatovafambira kuti vaendera kumba kwavo handiti
saka azvigoneka kuti ungachaje vanhu vakadai so. Mari yedare ende vanhu havazvinzwisisi chinonzi mari yedare. Pane mari yepadare pane mari inosvikwa inonzi mari yemuti handitika ndo mari inopa kuti kana ukapuwa chunhu unobatirira bose paunopinda kudai totodeketera kuti mudzimu wako nemudzimu wangu zvinofana kuti zviite tachi zvibatane tichikumbirawo zvinhu zvikumusha kwenyu kuti zvinhu zvikufambira zvakanaka ndokupa mushonga wangu kuti ukwanise kubatirira ndo inonzi mari yedare. Saka mari yeobvious inotodiwa. Vamwe vanoti mari yetsambo kana kunoona chaipo kune mari yetsambo yaunofana kubvisa kuti tsambo idzo dzedze kuti kana unotoramba nemukadzi waunofunga kuti mai tsambo dzangu dzakaenda ndoramba mukadzi hazviite. Saka tsambo ndodzinoita unit kuti vanhu varambe vari pamwe chete. Kana usati une mukadzi usina kubvisa tsambo usati waroora mukuchaya mapoto. Handitika. Aiwa Sekuru, tazombopinda-pindawo dzimwe nyaya Sekuru nevanenge vachitandaka nevazukuru vavo. Mashoko enyu ekupedzisira takatarisana nezuva reChristmas. Ndo nyaya chaiyo. Christmas. Chekutanga nangu Christmas. Ndaifunga hangu kuti muchataura apa ndinemwe nhau dzandinoda kutenda. Rushinji rweZimbabwe nevateereri. Handitika. Basa tashanda zvakanaka. Ndinoziva hangu kuti gore raita sei rakunopera. Asi ndine zvakawanda zvatasanganidza nazvo muzviminga mupenyu. Vamwe vaitsvagira nyaya Sekuru, vamwe vaitukirira hazvina kana basa. Chandosiya hangu kuti kana uchiita basa rako unofanira kusangana navavengi. Kana unge uchinamata usati wambosangana neyedzo haugone kuenda kuchechi. Unofanira kusangana neyedzo. Nerimwe dambudziko riripo ratida tibatsirane iwewe muzukuru neni tine basa. Tachikumbira kuti munhu wese kutange zvino zvikuita Sekuru Kanengo munhu wese amupurisa. Sendada kuti munhu wese amupurisa ndobva ndati iwe neni tine basa kwete kusunga vanhu zvokunobata vanhu ayo. Upurisa huripo ndekuti ngatirwisei chinhu chinonzi mutoriro chinonzi dombo. Kana waona iwe kuti dombo rikutengeswa apa mapurisa aripo ita informa mudziti vanhu vari apa vari kukwadza vana kurizika kuti Mangwana hatisina utungamiri hwemangwana vana vedu vari kupenga. Saka ndikukumbirisawo kuti vazukuru vangu ngatirwisanei nenhau yemutoriro. Vanotengesa zvinodhaka please, mbanje, mabhurongo, mutoriro please ngatisiyana zvinhu zvirikukwadza utano hwevana vedu vatakabereka. Zvakafanana tongoti iwe unogona kuzviita kutsvaka mari tikusati kunze kwakaoma hazvo handisi kunyepa but vana vadiki vatambura nechinhu chejesu Satani. Ndofunga kuti saka mashure tine nyaya yemukomana aitoti ndaupira akutestify ainzi knowledge yeyo ainzi Gibari akati no toda kuti nditestify nembodzitsa mumwe wangu kuti zvinhu zvakaita sei zvakaipa. Saka ngatirwisei nhau yemutoriro kandi nhau yedombo kandi nhau yeguka. Zvine mastai akawanda kachinhu chisatani. Saka ngatibatsiranei tese. Handitika bosi unoona zvazvinoita ndine dzimwe nyaya chekuti unogona kundivenga inini. Handitika kana kuvenga vatungamiriri but achiudza shoko rakanaka ngatiteerere shoko raanenge ataura. Kunyanya zvakare Sekuru chitsigire pa vabereki vari diaspora vari kutumira vana vavo mari dzinonzi mari chaidzo. Mari idzodzo akupedze kana 1 week kana 2 weeks obva atumira kuti hanzi amai mumba ndangoshaya mari hanzi yangodisappear. Ndofunga ndikuita se ndikuroiwa. Votanga kunyeberwa amai mumba pane zvinhu zviri kufamba pamusoro pemarata. Vamwe ndozopedzera ndakwaza kuti aiwa mwana wenyu handisi makamufonera akakudzai zvakati. Toti haana kuroiwa mwana wenyu. Idombo. Bosi dombo zvanoita rino profita. Unoona zvinhu zvako wega bosi unonge akupenga. Chinonzi kupenga kuona zvinhu zvasingagone kuona zvaunoona iwe mumaso mako. Unoona chipoko unogona kunzwa masaundi. Ndirimwe mukomana anga nemukadzi wake aiti akapinda mumba ugara sobaniti tokunzwa kuti pane munhu akaswe mubhedha wahura. Saka ndikuona pane munhu basi pembedha utanga kutorwa mukadzi otozobatiwa nevanhu usungwa urara Mangwana senatengera bengi no kuzonze kudhakwa. Saka ndo mashoko angu. Saka mashoko angu inini ekupedzisira ndikumbirisawo vachairi vese ngatirege kumanyaya ngatifambe 100
80 60 kwete 140 kwete 200 kana ndikuza kuti kuna mwana wakatenga mota dzinyowani vanoda kumboinzwa kuti patenda kumusha unovhaira kana ukadhakwa kumhanya kutenderera nemotikari hatisiri kuzvida izvozvo saka tachikumbirisa kuti kana maenda moita sei munonodzikama handiti saka ndonhau iripo saka ndachikumbirisawo vazukuru vangu vese vari kunze kwenyika uko ngatifarei zvakanaka Christmas tinodya hove tinobera huku nanamai handiti ndomashoko angu